Good morning, guys. How are you guys? Say guys. Say guys. Hello. Hello, guys. Hello, Kelvin, Martha, Shupi, Agnes, Plaxedesi, Sakachaita say. Sakachaita say, oh, I was just screen recording here, and I Sakachaita say, because the team we make and the meeting the screen recording. Mayakuso recorder. Bridget, Josephine, Fiola, Sandra, Samantha, Rudoevu, Ocean Bain, Vio, Trudy, je dis Bimbai, P, Canetsa, Charity, Leti Beka, Mangwana, and Diripo, my nini, Diripo, Arseko Monoid, Diriti. Nasi kujigesha ndukutofunga mesi kuti nasi tojigei ndoti mutota oraimi mutijigei nasi murufunga tojigei ndiudzezva mutitijigei nditoda kutozvilambasta ndoda kutozvilambasta makatarisa ndodlei hanzi hande kumapronzi kuya nguva dzebasa here chanda given chanda shatozokubata time kana penza Bridget Maria Hidha Chengetai Otilia Abigail guys muda kuti tofunga kudlei nasi ngationesanei what should we eat today kwaitaenda mbiri yokudla saka ngachitodlai chaiko chaiko yaiti chitodla chaiko chaiko todlei guys kwai handei kuya muda tizokere kuya futi vasikana video musati chikafu chanezvi mapuronzi akasara nezura chikafu chakasara chiriko uku kumusoro chiriko uku hanzi kreb asina mbori glari aivori hariti kwanzi hla tafura vavengi vakati aiwa rega tete netafura rega tiitete netafura vavengi vakatarisa kuitetena chaiko kokuhlei kwai zvinozopinda pai naye ayeni zvinozopinda pai naye kwai order 12 masai mudye mubvaro rego sha kana kuti order iwo masai panapa handifungi kuti iye pakatoipa kuorder masai vanototi ndizvakaoma vabvipa regai tinde kunobhuka tite zvesipa handiti tibhuke zvokuitwa makumbo timbotofonyawa makumbo aya timbotofonya asi kudla pamberi nokudla guys pamberi nokudla ndandati kandakamirira nhingirikiri ndandati kandakamirira munhu ari kuuya apa ndisana ndagara angu panapa ari kuuya pane kwatoda kupinda mukati umu mutaun musentoni saka ndiye ndakamirira ndandati kandozodla naye kana auya zvino haasati anhingirira haasati asvika ndandati kana akauya ndodla naye zvakaoma hanzana kubere ameno mirai mudye mese but ndindotoenda ari kuchipa munhu wachonawo futi hanzi chikwa kusenda investment zvepano kutogara chaiko nditori panhamba 9 abuda adedzwa hanzi aenda kutheatre kwaita emergency theatre kwacho kunoshananzirwa nguve but angachita nezvinodzoka after an hour topera vasimba nditatoita mavana makusenseji ya pakaipa mangwana makusenika remember ndifanira kuairport kunotora vanhu saka zvinenge zvisingasambudi mira ndionoti pakaipa pakatoipa mira ndionoti hangu sei munhu andinofanira kuti ndandakamirira kuti auye panapa atoita problem angaenda kuchipatara saka ari kunzi doctor anzi adedzwa kuemergency saka angogara
nditsvage plan B. Let's me do plan B. Munoona kana waya kuholiday hazvidi to drive anomuona zvoda to drive wenomwe munhu kuto to drive iwewe unofanwa kudrive wana somebody else. Kosha uya unditorewo kasha pasenten ndokusendera location koko kwauri tonasi ndikusendera location ora sharp yarona ora sharp ndakakumirira uya sharp. Ndatoita plan B guys, ndatoita plan B. Ndatoita plan B, hapana kuti ndingaita sei. Plan B. Plan B guys, plan B. Rema Roberts, thank you. Thank you Roma Roberts, thank you. Thank you. Thank you, thank you. Zvakaoma zvinhu zvacho. Gai timbofana kuenda kuya manje kuya kwaka kuda tukasvika uhle kamai mwana kuya kuda tukasvika kuya uhle mai mwana gai tinde kuya timbonogara timbonoona zvekuya handei kuya handei tohla Charity Magoda ndo zvazvinoita anona post yaSaint TV ndakaiona. I saw it yesterday achiti I feel like quitting. Vanenge vakupindira vana vaSatani vanenge vakupindira kuti kana zviende papiko guys. Ndakakwira upstairs kwa ndakadzika paya ndakafamba sekwemi guys. What happened paya? Iyo namo guys, ndakafamba seko paya takadiko paya ndakaenda kumusoro ndakadzika kusasi tomboenda musoro tongodzoka kana zvaramba chagoziva kuti ndakakwira ndakadzika guys gai timboenda kura zvaramba todzoka ndichagoziva oma guys kuti ndepano kuti unogona kuramba uchienda kumusoro kwako chingoinda noda timbonitarisa uko ndiko here uko pointa tuni akazvanisa noku pasiri pera apa aiwa hatina mboya pano ini aiwa pana hatina pana hatina mboya aiwa kuna hatina guys kuna hakusi pakatokiwa aiwa kuna hakusi guys kuna hakusi kutokaende piko ini payasi guys hakusi nemi guys ngatikwire tinde musoro zvakaoma ndakuwana guys ndakuwana guys ndakuwana kuti kamboenda uko timbochinja guys timbochinja kupinda kana tivhara topinda nepipo vakabva okay guys ndakuwana guys kuti kamboenda uko kwatisingamboenda uzuva breakfast and no, this is so it's only for lunch. What's for the booking? No, I'm not sure. It's an element that's it. Yeah, I think that's it. All right. Tatatiwo zvetichinje nzvimbo timbopinda mukwai pakabukiwa fully booked. Panongobuka restaurant sese kuoko saka tiri ini tandaenda zvokuti tomboenda uko kune imwewo zverestaurant. Vanhu vanenge mari dzanosvika kubuka restaurant yose dambokwira ichichi ndimbowira umu ndichimboslida ndichiwira ndokwana here kuitika pana. Hey, I see everywhere is fully booked. Even yesterday I was there. Today is booked. People are having massages and whatnot and whatnot. Home. Get chigarre muno muti zvidlire to study. Let's sit here and eat.
Let's sit here and eat, guys. Okay. How are you menu? What is there? It's piggish, guys. It's piggish. What is it? How are you menu? Thank you. Ndandaenda zvikwanisiro kuya kuya vanenge vakabhukiwa kuzere vakadzi vari kuitwa mamasaji makumbo vari kudidi zvikanzi the place is fully booked saka pari fully booked guys paya saka kwaizoipinda imo pana ndamborambidzwa muya madhazonzi chipinda imomo saka ndapinda muno tigare muno panzi try Trumps by Mandela Square. Alright, saka uchaita sei? No, don't worry, it's fine. Aiwa Loisi, andidi kugara pano ndobuka chiko iyo kuinda kunohla kugara pano ini. So ndofunga kune vauya vari chigurupu vaya vakabuka uku. Vari ndaona vachitwa mamasaji vakawanda zvekuti vari kuita vari papoolside paya vachimwa. Nai madhayaris yaitimbozviitawo. Yaitimbozviitawo madhayaris. Tobuka nzvimbo tienda kuitwa mamasaji takawanda tiri madhayaris, then we go for a massage tichimwa tiri koko tichimbotoedzwa makumbo. And they guys, hey, today I may not last today. I mean, I think I my dad is not some woman any marry. Tomboy that a group even of 20. Mona. Yes, the holiday I want. Tomboy to a group of 20 guys. Tomboy should spoil like 3 months. My chat guys. Let's just go and do it. Munazoti, I remember my daughter's terrible. But I'm my father, my friends, but I'm my brother is what do we do? Kwaitoita kuenda kumusha simeni. Iyo kumusha kuchawa yako notiaenda tichanunuka. Sure. Handei timbonofara timadzimai chete. Handei sure. Ndichavabvunza mira ndinzwe package yavo panapa tiri group of 20 mari. Kumenyesha yawi. Am I going to get the menu? Oh. Oh, okay. All right. Hey, that was lying. Hey, my group discounts. Won't you please answer your phone? Okay. Okay. Hello? Chakawakuya saka ndomisa vangu vakuya ndomisa asichawe ndandatofonera samba tuya unditori saka ndikandimumise uya totally guys, totally guys. Achirega kuya munhu andandifanga kuzopinda naye uya atendwa akuya kuzotwa ndokuona kuarea kweyoga. Sure. All right, boy. All right, sir. Regaitihle kwaitole matidleko guys tauraiti unoti panodliwa chii panapa fadzai kudla egweru chaichaye fadzi uri sei yako fadzi guys nasitodlei kwenyu guys enangu handina kana zvakaoma regaiti dyenikini mapocrips ayo anosevhiwa nei zvikasara kuti tichingozvunganidza mufiriji muya umo chingozvunganidza mufiriji muya tichingozvunganidza mufiriji muya paijai yemaindia hapana chikafu chemaindia pamenyu apa hapana chikafu chemaindia chikafu chemaindia chachichitoita but hapana pamenyu apa kutsvaka dhingi kaisitaura dhingi ane zero makatinoichiya kwarini makatinoichi dhakwira makatinoikudiya guys
drink yazuro makati nonzi chi hansi takatoda marips nhasi marips anitika uri right kati zvemarips ko makati drink yazuro iyo inonzi kudii guys dhagwiri makainochi dhagwira makati inonzi kudii yazuro iya makati inonzi chi guys iya guys yazuro iya makati inoichiya dhagwira dhagwiri strawberry daiquiri mina ndibve ndatoipina ndakutoimwa nhasi mina ndibve ndatoimwa nhasi ngachi akatore order ngachi atore order zvodhira sadza guys zvodhira zvangu sadza rangu nemashotrips ukambidzwana zvodhira sadza It's a cocktail. Yeah. Yep. Can I have 500 grams pork ribs? You're serving them with rice and potatoes. You can serve them with rice. Pork ribs with rice. Okay. And then, are you selling cocktails? No. You know it. No, it's fine if you don't have. What drinks do you have? For soft drinks. Or only soft drinks? Soft drinks. Okay. But I can make a plan to organize your cocktail from the bar. Okay, no. Arrange. Okay. Anyway, let's do a cold drink so that you can. While you are asking them if they can organize, let me just have a cold drink. You don't have milkshakes? We can organize ones. Yeah, just bring me a milkshake. Which one? Bubble gum. Guys, ndoda rice. Ndoda rice. Handidi mapotatoes ina handidi sadza ndidi that is too hard tachiri hard rice iri nani ndisi kutombodya sadza mazoto need about 2 weeks so ndisingadyi sadza waenda timahewu kandimukuzvodla hanzi virgin 1 haina lungu then isiri virgin ine doro okay kundogozvisiva hanzi mutakura havazoiti zvekais aiwa unotoita confidence izvo unotoita confidence zekutotaura kuti yes kwanditi vanhu here vakufanana nesu bubblegum flavor bubblegum kuna bubblegum flavor bubblegum kune bubblegum flavor vhiki auizivi here nai vhiki asauzi kuti iriko asauzizi ndikutokudzidzisa wani kana usingasivi kune bubblegum flavor asauizivi iriko actually it is a love you to have. I'm teaching in finance. I'm teaching in the finance. Hanzi ndoisa ndei vacheche katisu kwavacheche tisu vacheche vacho zveuda kuti ndimwe zvodhaka kuseni kana ndikutira kuti daitei mbijana just trying to date a little bit just dating a little bit chete esibeti urisai beti baba I'm just trying kuti ndingoti luzewo mbijana guys but truly speaking guys I love my body ndinongona problem nepadumbu apa dumbu dei rikangopera chete ka guys body ndotoida ini dumbu rikangopera haro ka body ndotoida ndine problem nepadumbu apa guys problem nepadumbu apa maitami muri sei mamoyo junior zviri sei proselarini watikwewe kana ndiye pana ndikumbura kwaiti kuri kubhadharwa sha and I'm not the one who's organizing zvehaiti saka iwo taura nemaadmin taura naadmin taura bubblegum iriko milkshake sha zvese neice cream zviriko shamwari rega uioneka ichiuya andiwaza chiti bubblegum milkshake
vakati iripo can organize, it means iripo. Mastreet achapora zvavo, achapora, rega vambokuti variko vachapora kuti po chigodo chine chakagara apa, chigodo chikagara apa unonetsa. Iwo unofunga kuti guys, munofunga kuti mimi iwo chingoita basa rekuda kusura uchitevererana naMelly kuti vararama sei, vapinda pai, vakuita nezvei, unoita mari yacho sei? Okay, unoita mari sei? Uri busy kusura chaga kuti Melly uchi screen recorder, Melly ari kudai, aenda pakati, azodai, adla chino, uri ku screen record, unoita mari sei nguvai? Saka chirega tikupe, let us give it to you, dish to you, so that godo rako rinyatsa kukura, chigurokuro chinyatsa kuzvimba kudai. Chigurokuro chinyatsa kuzvimba kudai. Aiwa murume wangu aiwa murume wangu handitizira murume zvinhu zvechihure ndopenga, ndichatizira murume zvinhu zva2015 ndogwara. Ndotizira murume wangu is joining me here on Friday. My husband will be joining me on Friday here. Right now he's in Zim. He is coming back actually join up on Friday. He's joining me on Friday here. Manzwa guys, on Friday he will be here. He's joining me here on Friday. Right now he's not local, he's in Zim. Saka he will be here on Friday. He'll be joining me here on Friday. Andi manzwa. Saka vari kunyeperana musanyeperana ikoko. Isusu tachembera titize maproblems emudzimba guys. You can never run away from your problems. Kana waita problem but you stand and you face it head on. Unomira ne problem weda asi na mira ndibokubvunza iyi ava vana gudo vanenge vachingoningirira vanotenderera mastreet ndoda kubvunza ini guys. Imi munofunga kuti isusu machembera akaita sesu mimi ndeipi yako? Imi munofunga naimi guys kana chero vamwe vana vachidika apa naimi mungatiza dzimba dzenyu tiza maproblems senge problem chero ikanzi yaitika nhasi, chero ikanzi yakaitika last day, chero ikanzi yakaitika 20 whatever yakaita ungatiza problem. Ungatiza problem. We don't run away from a problem. Isusu manje atito nyanze kuhuri gwanze chihure dzatitombodzikwati kana kuvhunduka mufunge because takapinda nepakawanda pamusingazivi. Takapinda anzi kuita live naye wako wakambontaridza wazana ilo. Handiti live ndakatiza murume wangu ine. Munomuona mastreet ikoko. Ndoita live akagara apa muchingo wa voice chat. Handiti live ndakatiza murume wangu azviti munomuona mastreet ikoko. Handi mune shungu naye strike uko kumastreet ikoko ndokwa munomuona. Handitiziva problem. Isu tinotomira pama problems kutomira takaita head on maproblems tinomba. Plus so far hangu handina problem. Ina handina problem right now yekuti ndinganzikutiza kana kuti handinotsana nemurume wangu hapana. Problem yamakaunza zvinhu zva 2015 ende mukadzi yavo yari kutotsvagwa akandifonera ane murume wake wakugara naye nyanzi chino masala apedza kundifonera ndokufonegwa nemafriends ake chinzi atori papi ari kutsvagwa nezvikwereti takatiza kupretoria nyanzi zacho is a lot. Hakuna mwana ariko munoudza noti kwai kune mwana upi hana mwana wanaendi kutaura palive pano hana mwana and she was kuti nditi ndiye ainyepa here dzishamwari dzake kana kuti shamwari dzake dzakaita frame up hameno but from what I'm hearing akakonana nemafriends ake akambinga akonfaida kudhara mafriends ndowazozvunza nawo because akunzi akatiza nemari yemuwandu hanzi akatiza nemari yemuwandu vanhu vari kumutsvaga pashopu pangashandira pakatovharwa vanhu vari kumutsvaga varuda mari yavo. So ndoshaya kuziva kuti ndichaiche kuti zvimbonyatsofamba sei. Boyfriend anofonera wondibvunza kuti munyedza mutaura ndandzizivini handina pandotopinda handidzizivi. Hanzi hamumuoni aifadza darisa vamuoni havamuoni hatitize maproblems. Yanvan, how are you? Hatitize guys, don't run away from your problems mumba mazvinzwa zvazvokuti unotiza problem yako mumba upaunodzoka unooneka kumirira. You don't run away from your problems. You don't run away from problems. Kana waita problem nemurume wako mubagara pasi mutaurirane. Communication atokudza yaya, you talk about it. Inini I had nothing to talk nemurume wangu because this issue it's 2015 and it happened back then and we spoke about back then. So zvakavhundutsa inini makazviona pasocial media zvakavhundutsa inini kwandiri ndakadoseka ani makazviona ndakadoseka because ndakatokangamwa nezvazvo animona ndakatokangamwa nezvazvo saka musamutize maproblems Catherine Moro but kana wagara wangu akazvironga this way had been planned kudhara saka ndiri pano animona. Don't run away from your problems. Hadzitizwe because uchibva pano zvakafanana nekumadoro guys chitanzi ndine problem and drinking beer ende madoro problem uchingoti paunopedza kudhakwa doro wave sober problem yako inenge yakakumirira yakagara pasaida saka zvibetsere kuti umwe problem
nokuti umwe doro nokuti ndine problem anditika the only thing chaunotiza mumba kurohwa ukaona warohwa anditika ukaona warohwa nemurume ndo paunokodzera kutiza wakananga kupolisi jim zviri sei wamukaseisha ndo paunotiza uchienda kupolisi kana usiri kurohwa kunzi muri kutaurirana hausiye imba imi mofunga kuti guys tingazitosiya imba nokuti taurigwa imi maghosti munoda kuti ndisiye imba imi ndinoda mbobvunzai mubvunzo ndipindurei clean munoda ndisiye imba munoda kuti ndikasiya imba imi ndonoinda imwe ndinopinda imwe ndourigwa futi ndobuda ndopinda zvemune imwe zvamunoda ndiite ndakaikanda wani mukudzi kuti ndakaikanda wani naikudzi yevanhu vasisi vako hapana response yakauya guys ukasiya munhu nemunhu ita zvaunoita zvinokuitira mumba mako ani mukona ina handifi ndakakudza kusiya imba yako kana kuti gara mumba imomo ndionoziva maproblems ako chandoziva ndechekuti handika sometimes the devil you know is better than the devil that you don't know ndobuda nhasi ndabva ndonopinda mune imwe handichiri kuda kunyengwa ndoenda ndononyengwa ndonzipinda mumba ndopinda mumba ndourigwazve ndosiyazve ndotsvakazve mumwe wandinyengazve ndoindazve pamwe ndonyengwa ndozipinda mumba ndonourigwa saka ndopedza nyika kagaisi ndichingotiza hangu chingoti varume ndichaona asingauri imi ndisiyei ndiregei ini ndogara pano hapana kwandoenda pano ndobva ndakatodzika midzi pano ndakadzika midzi gaisi hallo pano ndakadzika midzi guys iyi nditoparadzana nokufigwa guys iyi marriage toparadzana nokufigwa iyi I don't have the flavor bubble gum. You don't have bubble gum. What do you have? Strawberry and vanilla. You can bring vanilla, it's fine. Vanilla is fine. Pano nditoparadzanzwa nerufu guys ndafigwa kana kuti ndafa ndo zvichatiparadzanisa pamarriage yandiri handibvi handibudi ndozvitsvaka mumwe warume kunze kuda kundifurira kuti ndisiye zvinonaka ramba mudiwa guzuzu mai mwana guzuzu hanziko kana ari mukadzi ari kuhura hai deni mo manje pamukadzi pari triki manje because even bhaibheri chairo rinotaura kuti chinhu chivi chega chinonzi mukadzi apfekeswe mabhegi ndo chekuita upombi asi mazivano tinodai so handi it depends newe kana uchiona kuti unogona kuda kuregerera mumwe wako handiti usingazozvitauri everyday because pane pekuti unoti ndaregerera mumwe wangu ona mukadzi wangu ndakamubata achihura but ndomuda ndamuregerera then roita rwuyo everyday uchingotaura same thing ndakakubata uchihura paya wakambohura akusiri kuregerera kana waseda kuti wakumuregerera murume mukadzi wako wachimeka sure uchataura nezvazvo muchiri work out your relationship and you move on but ndo chinhu chega chakataurwa nebhaibheri kunzi unokwanisa kuti usiye mukadzi aende kumba kwake asi isi vakadzi atina patakambohwa mubhaibheri chinzi murume akanzi adai sosiya saka ini ndinoti decision ndeyako munhu iwe nokuti aiwa I'm just responding macomments shamwari ndichitaura nyaya yefather diaries why should I talk about father diaries ndikutopindura zvekutaurwa mucomment section ndikutaura nyaya dzemucomment section ndizvo zvandikupindura zvamuri kubvunza zvandikupindura hatina nyaya iri serious yatinaye panapa weare just talking stories saka mukataura indikakupindura indi panapa we are not having any issues hatina nyaya iri kurira kai kuti hanzi tingati kuiadress we don't have any nyaya iri kurira kuti kuadress ndabvunzwa mucomment section nadheni kuti kana mukadzi akahura toita sei ndei wandikupindura mona but imimi varume mazano vakadzi vahura pfugamai munamatire dzimba dzinonamatigwa munamatira dzimba dzenyu kuti mwari mukadzi wangu ari kuhura mwari honai mukadzi wamakandipa mwari honai mudai handika munamatira dzimba dzenyu ndo zvinoita vanhu sizvatongoitoisi vakadzi mufunge muchena chakadai tinonamatira dzimba idzi tinodzitsanyira dzimba idzi tigodzinamatira mufunge dzimba idzi vakadzi zvatinoita ani mashona saka ndozvamunotoitawo vanhurume kana zvainya kudi zvainya kuoma anditi aiwa futi yakuya kutosindwa pachimboro ichiuya dzidzai kuendawo kumasowe ndinonamatira varume isu tinokwirawo makomo tinochema tirimo kuti mwari honai mwari ndichichema ndirimo dzidzai kuchemawo guys nyaya imwana takaitaura dzara takatopedza nezvaiveduye musaramba muchingoti everyday mangondira ndaya palaive vakunza
ndikabvunza kuti Shakira akazodii I spoke about this tikatopedza letiepi vasikana zvakatopera nyaya yakatopera iyi hatichadi kudzamura muchingotaura dzimwe vacho dzingasarwadza here tichingotaura everyday takatoitaura ikapera wani aiwa isusu ndirimo munhu amwe nomatambudziko tirimo hatina kwatipindayo kune vamwe vakatasira SIS MELLY aiwa sorry disappoint you sitongorovana tirimo guys magetsi anenge ainde magetsi aende asi pane magenerator magetsi aende my food is here tichongweri hachisi uye achikudza kusvika tadya tese hanzi mukadzi zvinonzi kana gumbo rako rikakutadzisa kupinda denga dambura hanzi maisa magenerator patoisa magenerator hanzi mukadzi akanzi bebe rinodaro jobheke inenge rinoiswa magesi andisa magenerator avo mazombomba ruwa asati asvika ndiva ndakamirira usisi tombi mazai adiko asikana hanzi makunzwa sei mamandisto I was never sick mandi dzungu randakawa paya rakapera the following day paya endamudza hi sis Sonia, how are you? Load shedding yatanga guys ajobek munozozvinyanya wenyu hai wanatalika newavazivi here vakadzi hanzi mugoto ndiri kubasa sha amuvazivi here vanhukadzi rinenge riri kumberi kwai wahurigwa izvo ndiyena kwake murume wenumber 1 kuhurigwa kumberi inijira akatondihurira asi handisi guys kusi handisi ina handi kunyepera ina hangu ndakazvimirira I'm here to stay. I'm here to stay. I'm here to stay. Nina anga I'm here to stay guys. Nsanyepirana kunzoko. Nina anga I'm here to stay. Ina nditizi kumba kwangu. Tizaimba. Roma. Anokwira nekudzika mandi. Dzimwe nguva kana ndakadai ndiri panzvimbo dzakadai handina masainasi andoita but ndakapinda pane makapeti manje pane makapeti ndova kuti zvakaoma kana ndiri pakadai so pari bhosho kuti handina chandonzwa kwamotida chigreat aiwa chirufu ndo richatiparadzanisa till death do us part ndo zvatakataura kuti musoro muchato till death do us part kana rupurisa tuhauya aiwa hatina kwatinoenda kwatinoenda hapana but it's true patricia inchero munhu anoya pana pandigoni kukudza kuti ndokudza kuti ansa unayo vandinozvona pana shara nemunhu paya munhu paanoya pana pashara nyemba makaenda kudza kuti ansa unayo you have the answer, follow your heart. Unoya tokunzwa nyaya yako tokukuonesawo kuti pakati tikazodai but answer unayo ndione final say ndione answer nini answer ndini answer iwe ndionoziva because ndionoziva zviri kumba kwako ndionoziva what you are going through or what you went through ndionoziva zvinenge zvichiita ndione answer ina answer yako ndendisina eri chachapanduka zviri sei zvako Diana mandistole yes kana mchida za Father Diaries bvunzai Sharon ndoro ndiye anavo mazano ushu ndiye anawo ushu bvunzai ushu ndiye mukadzi wechitu guys inini pana Father Diaries pane mukadzi wechitu andi munozviziva ushu Sharon ndiye mukadzi wechitu izvo right now ndiye ari kuZimbabwe naFather Diaries Sharon ushu ndiye ari kuZimbabwe naFather Diaries Sharon iye bvunzai Sharon anokudzai zvisere mainini mamukaseiko mainini ko mamusina kuya kuzomhoresa maigurisa kaindifanwa kumhoresai palive inaini maini ini ndofanwa kuya kuzokumhoresai palive kuti mamukasei imimi handiti ndimi mufanwa kuya muchimhoresa vahosi munakwanawo futi imi mainini wacho
kuri kunaya kunzou. Uyu ndiye co-wife wangu anonzi Sharon, ndiye co-wife wangu iyu. Ndimunhu kwanzi seri muri kuenda force. Indai munonakirwa vasikana. Ini ndiri kuno animokona kwandiri. Imi chindai ku force munonakirwa vasikana. Ndichauya December ku force nendiriko. Andikuzviziva nendiriko ti. Chindai ku force munofara. Ndikubatai paleta. Muzondudza kuti masvika mafamba sexual force. Anzi sori wa usinye puwa mazidona duve piwa kwa mazidona shamwari. Ndambokuti mbotorawo mbotorawo mbopuwa mazidona. Anzi harisi ghost. Aiwa harisi ghost Sharon. Harisi ghost. Atori mainini wangu chaivo. Atori mainini wangu chaivo Sharon. Chaivo. Atori mainini wangu chaivo. Harisi ghost Sharon. India anodla mari vasikana. Anzi ane zvivindi chenu zveizve naye Marceline. Dai chikafu chinonunga kuya akanaka zvokuti Sharon akanaka zvisingatoiti. Ndindakatomusarudza kuti chiuya iwe ndiwa ndotoda kuti uye ugare pana plus ndochidiki. Akanaka zvokuti kwanzi vana yamukadzi anga neushingi neti unoita zvokutamba iwe. Ndachitaridza mukava vari kupinda chiko chikuitika nemagesani. Hanzi akaya neiko kabias anoda kunzwisai. Thank you Rumakina. That's the spirit. That's the spirit. Even if paunopinda mumba, pauchapinda mumba zvikuremeri kuti pakaita problem you fix your problems. Zvikuremeri. Beki ndio nyaya dzavari kuya nadzo zvino ndiri kupindura zvakutaura ndodii naye Beki Musoni. Beki Musoni mufana wangu haasi kuda ari kutopopota kuconversation. Kwanzi ngatitandareisene nemutaura nyaya dzafather diaries. Alright. Kwaiti chinje nyaya. Naiti havina ndichaziva kuti chikafu icho chiri kubva muchemba here kana kuti paya hamuna kuri ndagara. Nai havasi tozati kune akamirira kutora mascreenshot. Nai asi havasi kuzviziva kuti kune vakamirira kutora mascreenshot izvozvo. Guys, we are in dzimwe nyaya guys. We are in dzimwe nyaya tichimirira chikafu. Taurai zvimwe. Ngatimbotaura zvimwe guys. Taurai zvimwe. Hanzi naShama kwacha. Chinaiwe Shama wachati wakazoti uri kuya here kwaIT. Shama wakazoti unouya here kwaIT. Jessie Lioness, oh, I love you too, my sister. Love you too. Chido black ndo muchka. Chido black ndino muchka. Chido black moro. Ndino kuchka zvisingaiti.
nokuti ndinokuona mastriti umu hei chido black unomuona mastriti umu wachikome chokumenda chido Fari saka uri kuuya nekeke here kwaiti tizorikutsirana uri kuuya here nekeke tizorikutsirana aiwa it's not worth it munhu asina kuroora munhu anokurova the only thing chandinokuudza mina makoro kuti ibva paabuse yekurohwa abuse yekurohwa iyo ndinotokuudza kuti ibva saka question yawataura iyo mubvunzo wabvunzwa atika kuti Smelly is it worth it kushingirira pamunhu anokurova asina kuroora no pakurohwa it's a no because zvinoitika ndezvokuti murume akatonga achikuisa ruoko achikurova achajairira kukurova every day one day anokurova apa pasina kunaka unogona kufa kana kukuita yese nekuti hana kubvisira mari chedei wakaroorwa chako chawabvisirwa mari but kurohwa it's a no guys wakakura iwo wakura usina kana vanga raunaro usina kana chii wozopiwa ngikiri alright Sonya wozopiwa vanga nemunhu nenyaya kuti kuda kushingirira aiwa no it's a no it's a no it's a no oh komashadi vari right vari nani zvavo an abusive man guys it's a no murume anokurova no even emotional abuse guys even emotional abuse yekutukwa yekudiya ya amen guys amen abuse muzati chero iyo yekuhurigwa guys i abuse anomozviziva matichesi muchamawana Diana kuhaiti matichesi munomawana kuhaiti even kuhurigwa it's emotional abuse anomoziva yekuhurigwa iyi kana munhu anogona tadza kuzviendla andimaona azviziva tadza kuzviendla anotodyika mufungo achidyika mufungo andimaona zvinonetsa it's emotional abuse kuzoti physical abuse yekurohwa amen hanzi nasisonya I'm not pushing birth control enough sisisonya vanhu ava mazimba anoziva takataura kuti muno munyika matiri muno munyaya yekuzvara iyi vanozviziva kuti kuzvara zvinhu zvaoma kuhospital kwakunzi unobhadhara kuchapindwi mahara handiti saka problem nekuti we can't tell them kuti musarambe muchizvara nokuti kumba kwake nemurume wake vanenge vakawirirana kuti tikuda kuti havana 7 anomaona vanenge vakawirirana kuti kumba kwenu tinoda kuti havana 7 saka iwe wozopinda meli uchitanzi musazvare who are you anokubvunza kuti ndiwe here wavata nemurume wacho kuti uningirire usazvare wakwana papi ndo panonetsa ipapo Sisonya pari triki panyaya yekuti vanhu kuzvara apa pari triki nokuti munhu anenge akaudzwa nemurume wake tinoda kuti tiri vana 12 andimaona Diana saka ukatenga tichetereyo kwandiri yakanzi chi nyaya irina asati amuutsanzwa paari guys tichazoita tiri tese guys tagara pasi tichaiita nyaya irina because mai vaiva vaitsvaga mwana wavo havana kuzodzoka bheki kwandiri zvakare hanzi t-shirt machisa kuta 250 but not type iyi magolf t-shirt avo akanaka idzi ndinongodziti goni vapfana vangu ndivanongonditira vachindipa vapfana vangu vechiboys so madhairis echikomana ndivanondiitira t-shirt aya ondipa ai ongonditi Smelly ndoitopiwa chido black ndikujoin ndikutamba kandika ndikujaiva ndikutamba kandi chido black ndondowa nachingojoka nanangotodena zvangu ndondowa haunaona ndandakutaura zvanamberi nangoti ndokutya ndikanyarara nachingotamba zvangu kwaichiitira yekunyika kwenyu vana ndozvazvinenge zvichida kuti tinozvarira kuZimbabwe but haungaudze munhu ane mhuri yake kuti usazvare nekuti haumubatsiri kutenga madhaipa anomaona haumubatsiri kutenga madhaipa kana panonetsa but ivo vanoziva havo kuti kuchengeta vana kuforeign land zvakaoma unozviziva umwe ndianenge achitoda kuzvarawo nekurumidza kuti ndikurumidze ndigare pamurume guys munoziva kuti kuzvara vana pamurume akuti kuti ugare pamurume kutaura chokwadi munozviziva here kuti kuzvara vana vakawanda orai Diana saka iripo inoya chakutumira kana yawe munozviziva here guys kuti kuzvara vana vakawanda uri pamurume kuti rega ndizvare gore rimwe kana gore hazviti kuti murume asaenda
mozviziva kuzvara uripo pamurume uchiti ndoda kuzvara ndibve ndasadza imba anokusiya nevana 5 murume akaenda anokusiya munhu anonzi chinhu chinonzi murume chinokusiya nevana 5 chikarova pasi andimanzwa chinokusiya nevana chikarova pasi saka zvokuti wanyengwa nemukomana tinoda kumuitira thank you yemwana handiti obva wakurumidza ndoda kuda kunoita mwana pamukomana uyu guys munofanwa kuve very careful munyazotanga mafunga mafundisisa handiti noto unogona kusiyiwawo nei mwana wacho yeye munhu achikupromisa don't worry ita mwana ndokuda ndokuchengetai nemwana ndokuitirai zvese paunongomudza kuti ndaane nhumbu chete anobva atangadzokera kumasure mona varume vanoenda izvozvi ndine mwe mukadzi ari kuinbox kwangu letsopanodaira mirai mirai muri nyaya izvi mirai nditaridze nyaya izvi handiri kuscrollai ndeanhasi chete mameseji ndeanhasi chete handiri kuscrollai ndeanhasi chete mandiri kutsvaga nhamba ushu murikuona right regai ndikupe nyaya yake regai ndikuverengere ndikuplayere voice note rake munzwe letsopo munonzwa kati yuti woiwoi ndabatsirwa nerubatsiro nditsvaga rutsiro basa basawo rinodawo ndine vana vangu chero pekuchengeta nevana 3 asi dambudziko riripo nderekuti ndakakura nagogo vabereki handina saka gogo vangu vakura vachembera nari kufona ndeyambomira timopedza neya uyuzvu nari kufona ndeyambomira timopedza neya uyuzvu kuti ndichikwanisa kuenda kwavari ndingonogara zviri kurema indiri kugara mugokwezenti pekutangira handichina pekubata handichina mugokwezenti ndomadogara saka naichikwanzi ndichida kubatsirwa chero nemari yekuti tikwanise kutakura zvinhu zvangu zvikwanise kuenda kumusha kuna gogo ini ndokwanisawo kuwanawo rubatsiro kuti ndikwanise kushandira vana vangu ndapiwawo nhamba dzenyu ndandichikumbirawo rubatsiro kuti ndikwanisewo kushanda ndikwanisewo kuchengeta vana vakwanise kuenda kuchikoro ndo dambudziko randinaro ina handina vabereki murume wandaenda naye akandishainira muri kunzwa saka ndiri pakutambudzika izvezvi handina kana pekutangira handina kana pekubata muri kuinzwa manzwa right mukadzi uyu ari kuti ndinogara kugokwe ndine vana vangu 3 apa guess how old is she? She's only 25 ane vana 3 pa25 years akatizwa nemurume nevana 3 saka ari kutambura rugokwesenda hanzi ndakakura nambuya ndakura nambuya ndikwanisa kupinde kuna mbuya kuya nekuti kuna mbuya kuya hapana pekutangira saka ari kukumbira mari pana pane munhu anogona ndena nenyaya ndena ngadzi yangu nenyaya saka ari kukumbira mari kuti vanokwanisa mubatsa atakure zvinhu zvake anosiya kwambuya iye handika nevana otsvagawo pekuti ane basa rekuti amupe agare nevana vake pamusha panogara nevana vake 25 years 3 children 25 3 children Okay.
mwana akakura sei? Vakarova? Okay. Angakuvara pai? Pai? Akabewa nechimuti? Yes. All right. Emergency. Hey. Iwe ndizvavari kuita shu katondomera Yes.
ada kusungisa iwe pahospitali izvo saka ndoka zvasvika kumahospitari uku ndiri kutaura hangu ndakaisa foni yangu panzeve ndiri palive vanhu vari kuti isai paloud tinoda kunzwawo ndise oraitaurako saka pandakabhata zvokuti pandakanozodza vanhu vaitoti ukunyemba vakasvika pasendikadapandakaifonera vakatoditi hakuna zvakadaro saka pandakabuda paya kumapurisa ndasvika mukadzi yayo haana mapurisa tobva atangabayabaya foni yake abayabaya foni yake valaki vanamona wabuda kuda kubhadhara usina kubhadhara ukutofungwa hapana paunenge madhona ndobva ndati ahora ndokudzuka kune mwana kuya kwekwaanaiwa ndopandakaitaia akanditi wanoita sei mwana wakuvara zvisinga what is really happening saka nekuti ndakanga ndisina finally yakakwana what took you so long? Oh, the electricity. All right. ndaingova ndine information yandaudzwa nemunhu abaya mwana angaipei yakanyanya ndakakusana kuroti mwana ari adonha muira akadidoi wandandaikasakati ndakakati yakakwana wena yari kurwadziwa daifana kusana kurakoa mwana wangu akabva ndazoenda akaiswa maexperience akatigoza kanzi so rakabariko kumaziva kubata saka mavhezi ebrain maziva anosangana saka ndakuona kuti pasikati haana kwambirisa kudisisa nokuti hapana chadii maziva anobatana kubaitwa ndakava kumapasipaiopakasiko ezazibasi yangu yanobva abhadhara mari ndobva ndatienda kuaiaibatanaii mwana akazii aone kwenatisaaba akaona mwana uyo akabhatika akatomujakusa kuya kasinooma ndobva atora mwana bvandaenda naye uya kune zviezazvazvozvima saka vangava kuti vatatoracho ndichashande ine takati mwana asikaniswa ndakazama ndikati ai kuti uone kwezokati tarisa iyaingotapana chatikuona watikekuya titapana ndakati ameipei kuti mwana iyese akaniona ndopandakatiezanabavaotobatisa kuii ndabva kumwana ndopandakasikonozoona anauya aisoni ndakaita ikasiwa mwana anokuaambirako asi tori mwana hamasina rakatoka saka yaikoja kuti mwana akutozima ndapupisa zvimari zvakasara tozoita artificial kana azopora patakukoisisa operation toita zito rake repezimari hapasina notozimasinazvo rikabva ritotaga mazipanopa ndakakuvira zvinokutara kati ndandikumbira kuti mangwana munge munotsvuka pasati paitipati yakadai kana kusaina kuti aoparetwe aitoti kuti sei pamwe mangwana mwana uyu pamwe pei muni mangu kuti mangwana ndizonomukatirwa kuti zino akuona ndobva vati horai ndobva vakambotanga kukansela ndo baba vacho vaya vakanga vakutumawo zaakutumawo zvakadisa kuzigamu zvakadaro aiokwatasika ndopandakabva ndabva ndazokudapiwa mubhedha paya ndokwanisa pandakaiti pane mwana ndaati pane mwana ndakanorara paya ndicharara pabhedha kunowa mwana nanga vane vana vavo wati yandakaiswa yayo ndakarara ndakagara pasera uye baba ndaasingazii ndakarara ndakagara pasera ndakarwadziwa vanhu vakati ndicharara pabhedha wambamusa kugara muwati akasara mutosa yaakati
ndakarara ndakagara pasi Ndanditoshia turipi? Ndiyo yakandisiye ipapo. Ndiyo yakandisiye ipapo. Ndichagara ipapo. Claim. Unoda kujechi? But manje ndanotora time. Ngatiti tidya yakawandisa. Because here you guys are going to take time to do the They research. doesn't do as electric. They do quick. How long? 2025. So what's that? Because they start from raw. Vanotanga kuti 1. 1 o'clock. By 1 o'clock. What's the time? And it all depends if there's no other orders. You 25 to Hello? hold on, mira kada. 25 So you'll be done what time? let's say quarter past. 1. Or are you in a hurry? No, Yeah, let me share with In a you. hurry. Yeah. You can just give me a strawberry milkshake. Strawberry milkshake. Share because I was telling you it. Akawandisa kuti mari uzakuona kuti akawandisa. Kuwa milkshake chetu. Lechenderera mberi apo maini takateerera. Chenderera mberi. Alright. Saka ndakarwadziwa usiku ndakarara pacheya kuti ndakambogara ndikakwanisa mwana ari pabvira mwana uya achikushandika vamwana kutezopanara ndachikumbirawo kumbofunda usati ndakatoaa akuapo rwati notoandisorokusaorwatiamazam Nemuchiri kuzvinzwa guys. Nyaya muchiri kuinzwa because volume I think panapa kutaka music zvaichainzonzwika zvakanaka. Muri kuinzwa here guys? Uya ndata nditombomupindura kuti anzwa manyanya kubleacha mashuka kumeso. Ukumbona kwakashuka meso kwangu. Haasi kundiona live ari kuona kamera, ari kuona angle yekamera. Saka ndatoti handimupindurire gandinyarare, gandisiye zvakadaro. Mirai vakoma mainini mirai ndikokufonera ibheki apa noizi aichaita. Mirai ndikokufonera ibheki. Ndomusiya kana ndatega ndingomutarisa. Because ndikada ienguo yekamera inobva yabuda handisi kuziva kuti paari kuona pakasvika iye pandisingaoni ndepapi. Aiwa aenda manje manje apa pana kana 5-10 minutes. Ndichimuzanzisa irupa kamera for a minute. Hello. Mamuona? Mamuona? Ndikumbodya chirungu ndongisiya. Family film. Nice. Kawandisa. Icho chirungu mubuchishi. Kwai chirungu chikuchira. Zvakanakira kuti mukadzi wainjiniya muri kuzviona kaunohlamaridza. Inondiroyesa. Kuti mukadzi wainjiniya unenge uchihla uchihla. Ndoroiwa. Zvakaizvikeya. Akaoma. Ndamuti ndozomufonera manheru andi. Ndozomufonera manheru guys, mukadzi uitozwa nyaya yake. Saka chirega ndidzima mukamera guys. Chirega ndidzima mukamera nditi. Rega ndidzime kamera. Let me enjoy my food in peace. Let me enjoy these ribs in peace. Please walk. Let me enjoy these ribs in peace. The guy is little guys. Imagine. Ukagaya tuka. Ukazona profile picture yemunhu iye unofenda. Aunodona. Chirega guys ndichinda. Elion aenda magetsi. Saka ndapinda guys atozobatsira masikati toda kuti kapedza pana batobva tabuda tobva taenda kuenda. Thank you. Chaita say thank you. Thank you. Saka ndakubuda atikane hanzi aroko azvizoita aiwa aroko pachinasi pandiri apaiti kukwaita roko nezuro paka kuna musikuita roko
atiuyiko kuzimbabwe atiuyiko ndiye kuzimbabwe tisiya malosa tisiye maloga tishikwaiinda kuzimbabwe tosara muno atiuyiko kusiya nyama unoita kunyama kubvambura nyama kuita kubvambura maribs kuno kuzimbabwe unowanepi maribs samanga maita kutoenda kutoanyakuka hande kuzimbabwe dzosega kumusha tinowanepi maribs kuzimbabwe kaa kubvambura nyama kuno kuno guys ndapinda bye bye